Chitembo chabatwa nemhosva. Mwari alibatsira. Pamusoro ichangamira. Ndamira pamberi pedare renyu. Ndichida kutaura pamusoro Linda Chirwa. Ndichida kutaura pamusoro penyaya yandinayo. Nemurume wangu wandinayo. Murume uyu takachata tese gore ra2005 ndopatakachata. Saka takagara tese nguva iyoyo. Saka zvakazoitika ndezvekuti murume akazoenda kunotsvaga basa. Ndobva auya kuno kwaMutare achitsvaga basa rake rechibhedha raaita. Saka ashanda kuno kwenguva iyoyo akatanga aidzoka kumba. Achidzoka amboshanda akauya hake nemari yake. Ndobva ati mari yandawana iyi toda kuti tiende kunotenga mota. Tikaenda tikatenga mota, bhuku remota racho nditori naro inini. Akadzokera mubasa kwake, indichigara kwandinogara, ndinogara kuchitungisa. Ndokwandinogara ikoko. Saka ndaigara nevana ndiri ikoko. Saka nguva yakati yafamba, akapota asisanyatsodzokera kumba murume uya. Aiti akauya kana tika1 pamwedzi, totobvunza ko indava musauyi kumba, woti basa rakandiita se rakandiwandira. Saka inini handina kuti ndingangofunga kuti pamwe basa racho romai ndozvarinoita sewo zvarinoita izvozvo. Saka nguva yakangoramba ichifamba kusvika munhu akutona dzatove 3-4 months munhu achaita se haachadzoki. Paanodzoka pachona ipapapo obva auya nebhegi nehembe rinenge rakawachwa rakaainiwa. Ndikabvunza kuti ko hembe idzi dzakaainiwa muri kuwachirwa nani? Zvikanzi kubasa kwatinoshanda kuno vanhu vanoita se vanoaina patinobhadhara ikoko. Ndibva ndati it's okay because ndasingazvizivi zvekuno kwandizvizivi. Ndibva ndati inini ndachikumbira kuuya kubasa kwenyu. Akati basa kwenyu hazviiti kuti muuye nemhaka yekuti hakuna vakadzi vanogara ipapo, panogara chii, panogara varume. Ndikati it's fine. Saka ine ndichipotai muchiuya kumba. Ndobva arimukira paya akamboti it's okay ndouya 2021. Akangouya kwekutanga kwegore. Auya kudaro mumba mbuya mubedroom angasadi mubedroom yakayairara ofuga kuvezi rake. Ndikabvunza kuti ko ichi chii chakuitika ichichi? Pakati ndakaneta nebasa kana ndativa kuna ndeida kutozorora inini. Saka takangoti 21, 22, 23, 24, 25 kusvika nhasi murume haanodzoka pamba. Kana kupinda mubedroom angasapindi neni kusvika nanhasi. Saka inini ndakazotsvakurudza ndichida kuona kuti chii chiri kunetsa. Ndobva ndaudzwa nomumwe munhu aishandawo kuno. Akati munhu ane girlfriend yaanofambidzana nayo inogara mutauni maMutare. Ndichakuradzai painogara. Ende zveshuwa ndakakwira bhazi ndikauya kuno. Ndasvika ndikasvika ari makuseni kuma7 ndikasvika achibva kunomutora kubasa kwake. Anga ari hamene student nesere. Achibva kunomutora vachitosvika pamba pavaigara. Saka time iyo ndakabva ndadzika mota yandanga ndiri. Ndobva ndanoka pageti. Ndobva avhura geti. Avhura geti paipa ndobva ndati ko munhu wamadzikisa mota ndiani? Akati munhu uyu munhu anogara pamba panogara shamwari dzangu. Ndikati aiwa inini ndachikumbira kuona munhu uyu bhozi munhu uyu ataura zvakwana pamusoro pezvake. Akati aiwa shamwari ichichi hama dzangu dzinogara pano ichichi. Ndikati kana asiri girlfriend rako wadii kuti nditaure naye tipedzerane ndimuudze chokwadi kuti murume yanechi ane mhuri ende takatochata titori nemuchato. Akaramba ndibva tazorandudzirwa nomumwe murume amene anoshanda kuPenalonga. Akati aiwa baba imi endai kumba munotaura nyaya dzenyu kumba. Ndibva ini ndadzokera kuHarare asi haana kutevera. Ndikamufonera ndikati ko zvausiri kuuya titaure nyaya ino kuno kuHarare? Akati ndichauya yeye ndine zviri kundinetsa mwoyo mangu saka handikwanisi kutaura izvozvozvo. Ndobva ndagara zvangu ndagara kudaro paya ndikatoona munhu uyu hachatouyi atongoramba akangonyarara. Ndobva ndadzoka futi kunoku ndikamutsvaga ndakaya nemwana wangu wandanga ndinayo. Ndobva tamutsvaga tikamuwana. Tikatomuwana vari vese nemukadzi uyu. Ende tobva taenda papolisi kwatakaenda kusaidhi kuPenalonga kwachona ikoko. Tikataura nyaya iyi. Ndobva ndamuudza mukadzi uyu kuti inini nemurume hatina kurambana. Iye akati inini ndakakubhloka pafoni 2021 ndakakubhloka. Akandibhloka 2 years murume pafoni. Uyu mukadzi akati ndakakubhloka kuti usataure nemurume uyu. Asi inini ndine vana vada communication kuti mwana akarwara tinotaura hawo kana watibhloka paWhatsApp watibhloka paCalls. Saka andibhloka kudaro. Ndikati it's fine kana asingandide munhu uyu anofanira kuita zviri pamutemo odimbura muchato.
ondipa guku ndobva ndaita sei ndobva ndaenda ende muchato vamwe iye kutaura kuva zviri kuita ari kutonzi akachata umwe muchato izvezvi so ndozvavakaita vanhu ava ende izvezvi ini ndinogara ndinolodya nevana vangu landlord watina anodetsi ane 2 months asina kutipa mari yerent iye akavaka imba yakavakwa iri kutsvinguku imba yakakura zvokuti ini ndinogara ndichitambura nevana ndichidzingwa nevana habhadhari mari anongoti handina mari ndiri kutsvaga mari ndichaita sei ndobva landlord wedu anogara achimufonera akati ndafona ndaneta murume wako hadairi foni anotondibloga ongoignora foni iya ndobva ndaudza baba vangu ndikati baba ndio nyaya iripo mamiriro yaita baba vakati rega ndichitaura naye vakataura naye ndobva vabloka foni baba vaya ndikataura nehadzadzi yangu hombe inini inogara kunotonuka vakafonerwa kuti kwatiudzei kana pane zvisisaiti motaura zvinhu hazvichaite sei hazvichaiti pano kurega mwana achitambura nevana kudai so akavabloga foni tikataura nambuya kana pane nyaya dziripo ngadzive dzite sei dzitaura vakambotaurana mbuya kusvika vabloka foni baba vakatuma munyaya tichitaura nyaya yako mabiriro yakaita akabloka vanhu vose mafoni kusvika vanhu vose vaita sei vangonyarira vatarisa kuti saka toita sei kana nyaya yadaro tagara gore rapera mwana uyu arapawo mwana uyu akatoenda kwaanga vaenda kuchikoro aenda kwavaenda kuchikoro kuya akadzoka mwana akatanga kurwara chiti ndiri kunzwa mabayo ini ndobva ndaenda kuchipatara nemwana ndasvika kuchipatara kuya dhokta ndobva nditi aiwa ini havana chandiri kuona apapa pamwana uyu ndobva ndadzoka kumba ndobva ndafona ndikati mwana anzi hapana chandiri kuita sei chandiri kuona but vakaramba achindiinsista kuti enda nemwana kuhospital bhozi mwana ari kuti ari kuita sei ari kurwadziwa ende pakaenda mwana kwaakaenda kuchikoro kwaanga aenda ini ndakaramba kuti mwana asaende kuti akati mwana ngaaende because hapana munhu achazoenda naye ikoko ndikati its fine mwana aende mwana adzoka arwara dokta akati ndikadzokera futi kukliniki nemwana ndobva asvika kukliniki ndobva abayiwa injection rakabayiwa abayiwa kudaro tikangoita 2 days ndobva ati mabayo apora but apa pangu pakuita sei pakurwadza patsapo ndikadzokera nemwana kuchipatara akaitwa matesti ese akaitwa vakati hapana chatiri kuita sei chatiri kuona ndikafamba madoctors kana 4 andakafamba madoctors ndichitaura nyaya yemwana but hapana chavakaona ndikaadmitwa paharare hospital ini ndikagara muhospital 3 weeks ndirimo baba vandikavafona havana kuuya kuona mwana muhospital vese hapana kauya hama dzavo kuona mwana ndiri muhospital kusvika ndabuda muchipatara nemwana ndikadzoka mwana anofamba akakotama kana akamira anomira zvandakaita izvi tikangoti takufamba anokotama kuita gogo kudai so akatanga kutadza kutaura akutaura zvisinganzwisisi kuti mwana ari kuti chii mwana anofanira anga ari grade 6 asi hana kuenda kuchikoro rwendo rwose akati akaregera gore rapera muna october kusvika nanhasi hana kuenda kuchikoro asi chinhu wacho chinondishamisa ndechekuti ndikataura kuti baba yaitoonesani nyaya yemwana vanoti aiwa mukoma wangu ngaaende anoona kuti mwana akamira sei havana day 1 rakavata nemwana pamba zvara kutokwanisa gore rokuti vambouya kuti vaswere nemwana havana kana 1 day saka ini ndinobva ndanetseka kuti saka munhu kana achishayiwa mwoyo kuti mwana ari kurwara zvakadai haasi kutaura haasi kufamba haasi kuenda kuchikoro chitsvaga ticha kuti aite pamba haaiti zvese saka zviri kureva kuti here munhu ari kuziva zvakaitika pamwana bhozi ndapedza chipataro ndakaenda kuzambia ndikadzoka kuzambia ikati haina chirwere chairi kuona ndikadzoka ndikati toda tifambe nemwana ndikava nehanzvadzi yangu ishi ndikandiperekedze mwana aida kuberekwa ndigoni kumubereka ndiperekedze kuno kwamutare tikauya kubasa kwavo tikataya nemwana taikuzokusirai mwana uyu vakati ayo pane kumwe kwandanzo kubocha hande yekubocha tikaenda kubocha kwekuya tikasvika mwana achitariswa nevacho vanoita zvekurapa ivavapo vakati mwana uyu pane zvinhu zvokumusha kwavo zviripo zvinoda kuti zvigadzira asi baba havanoziva zvavakaita mwana vanozviziva saka munofanira kudzoka baba kunoku futi ndakazodzokera futizve baba vaya vakati pane minamato yatoda kuita minamato yaitwa vakati munofanira kudzoka ndadzokera kwarira hanonitumira mari yekudzoka kuti ndidzokere kubocha kwachenekako ndobva ndagara ndobva ndatanga kufambawo ndichitsvaga kuti mwana toita sei nemwana wacho pese patinofamba vanonzi mwana baba vemwana vafanira kunge vari panzvimbo tirapise mwana ndikavataurira vakafonera mukoma wavo kuti endai munorapisa mwana pane kwatakazomboenda futi navo mukoma wavo tese ivo vakamboya tibva taenda ipapo vakaudzwa kuti zvinhu ndozvemusha mani izvi ndozvemusha menyu izvizvizvi but vaudzwa kuti havana action yavakaita sei yavakatora vanhu ivava ndobva vangonyara ndobva ndatsvaga umwe munhu futi akauya recent ndobva avaudza kati imimi baba imimi
vane munenge navo pavaninda venyu pane one akaromba ari kushandisa mwana uyu. Asi zvinhu izvi zvoda baba vemwana varipi ngavauye paground titaure nyaya ipere, but havauyi paground kuti nyaya ipere. Vakazouya manje last week vakauya last week imandi munhu wacho aifanira kuti adzoke asi akabatikana haanozokwanisa kudzoka. Vakangorara takaramba imwe hatina kutaura anything. Takangomhoresana sezvo vachisvika kusvika mangwana kusvika vadzokera hatina chatakataura. Kana kubvunza kuti pamba pakadii kana kuti chii, ini ndikanyararawo ndikasiya zvakadaro kusvika vaita sei vadzokera. Pane patakazongorobatsirwa pamwe mukoma wacho atoti hapamini hazviti mudzokere hatimbosvikai apo tibatsire mwana ndobva tatoenda tikanobatsira mwana ndobva vadzoka. Saka inini baba ndakaramba chivadza baba situation yemwana inobera zvakanaka. Baba vakati aiwa ngatiteverei kwaanogara. Ndobva takwira bhazi musi welast week iyoyi tikauya kumba kwacho kuchingo takadhara kuti vana vanokuziva. Tikasvika tisvika manebha akati mapesana navo hapana nguva mapesana. Ndobva tati it's okay. Ndibva tazofona baba vakafona vakati Mukwasha ndiri pamba pako uri kupi ndandaya nenhau yemwana titaure. Akati mauya musina zvisina appointment maifanira kutanga mandiudza kuti muri kuuya saka ina handipo ndaenda kuMozambique. Asi vanhu vepamba pacho aiwa varipo ende vanhu vepamba pacho vaitofona kuti vanhu vaya varipo chichi kwai vasiye vakagara vanopenga vanhu ava. Isusu nababa takavata panze nevana isusu asi imba iripo ine 10 rooms pamba tikavata panze nemwana anorwara asingagoni kutaura. Tikati it's fine ndobva takazoudzwa kuti tiri kuuya kwamambo ndokuuya kwatakaita pano kuti tiripote kesi ino ipamambo pana. Alright. Makashata muchato. Ikongona. Alright, murume wacho ndope. Sunga. Order. Chapter 37. Ndetoiziva baba. Ko iyo ringi ndeu mukadzi kana ndeu? Ndiye mcheno. Maya akapfeka baba Haisi ndiye amwe. Kone mdzimai makashata. Uyu ukazva zvindoka. Sunga. Atonayo karinga. Makashata ke. Maringo ndi Zitandiani ndinobetira. Makachata here? Hatina kuchata. Kambokidza makachata here? Kwete. Amuna. Right. Nyera kambokidza. Wenda makachata pauta munochata. But still mhosva inenge ingori. Chekutanga ndechekuti 1 muchato wenyu 511 haibvumiri kuti uchate nomumwe mukadzi uyu muchato usati wadii wabvuma. Ukachata nomumwe mukadzi uine muchato une mhosva inonzi bigamy, handiti unoenda kuchena. Then kechipiri kana muine muchato muine mukadzi wenyu ano mararamiro ekusungisa mukadzi wamukudanana naye for adultery charges, because haudanana nemukadzi wechii nemurume. Saka mai ava wakwanisa kusungisa mai ava for adultery charges. Asi idzo dzimwe mhosva idzo. Asi nyaya iri hombe pairi ndeyekuti baba kana musadi mukadzi anizvo kuchishona kupuronga riende, asi kuchirungu muchato ngaunoita sei ngaunoguma. As long as muchato urikawo usina kuguma, anizvo even imba yamutaura nayo kuti ingwe 10 rooms ndiye mukadzi waiwaka uri mumuchato. Ndikubatsira kuti uzive kuti mukadzi nyangwe 10 rooms yakarara panze padzo, andisika she has got a claim to that because she is your wife. Zvinokushanda zvese ndizvamaya. Saka uyu anditi yamapinda meso ndiyo inonzi civil partnership. Kudhara yaizi mapoto, asi mazuva ano yakunzi civil partnership. Saka civil partnership zvayapo yakuita kuti uri mucivil partnership nemunhu anditi
zvamufanira kuti nefuti muchi mukadzi wako futi anditi saka mukasiyana andizvo ane futi claim to property yamakaita muri mese nguva yamakagara mese. Saka chiziva kuti imba yavo inayo anditi vanhu vachatsapfurirana waida mai varorara vari kunze asi ndiwo ane makiyemu. Izvi vamuita pamwe misikazwa izvi but misikazwa yacho yakashata, inodhura, ine jeri, inodhura. Chandinoda kuti muzive pamwe pacho ndicho pamwe makanyepera mai avo. Asi dambudziko koti manje haizokupi mukana wekuti aiwa ndandisikazivi. Ignorance is no defense. Taurai mai avo kana muchiwada zviri pachena zvakanaka endai mugure muchato uyu. Magura muchato uyu then mozochata namai avo kana kuti mozoenderera mberi nekudanana. Pasina izvozvo izvi zvamurikuita zvese imhosva. Tiitese panoti saka kana musadi mukadzi gupuro nekuchekesa chinhu ichi, asi machekesa nekugura chinhu ichi handiti mai wana wena une makore mangani? Ndiye musikana uyu ndiye ndafamba kagunya maka ndamuona samurifungenere mwana pedze tichaende kuwana tanoda tikuya ikukoko but tiri tunyaya yedu yekuti takagadzisa nyaya ichi imene ngaite clear kuti muri papi. Kana musadi itai zvinoitwa mai avo kuti muvhone nelife yavo. Asi vana avo wese vandu kuona vari below the age of 18. Zvavari below the age of 18 irresponsibility yenyu baba yekuchengeta vana ivavo namai wacho kusvika vana avo vasvika the age of 18. Saka izvozvi mutemo zvaunotaura futi ndezvekuti kana mai nababa wakarambana, kana paine family property chimba imba, mai anogara pamba ipapo nevana kusvikira vana vasvika the age of 18 ndo kana vasina kwekudii kwekugara. Wachigara ipapo ndimi une muti wachengeta. Ende izvozvi futi hamukwanisi kutengesa imba iyi as long as vana varipo. Munozotengesa imba iyi marambana magura muchato vana vasvika 18 years. Titese bamba. Saka chamufanira kuita bamba ndechekuti izvozvi zvimai muchibva panapa ndokusorwa nyaya iyi. Muchibva panapa muenda civil court munoclaima maintenance yekuti bamba wachengete wana. Ndochekutanga kwamuri kuroja ikoko panofanira kuita commitment yekuti abhadhare rent. Ndiye anobhadhara rent. Kana mati hamuchadi kuroja mwada uya kugarawo paari pari free because imba ngeyenyu mese motuta moya kugara ku 10 rooms. Mapedza izvozvo maenda ku maintenance, mobva maenda kosuwa uyu musungisa mobhadharwa maadultery charges. Tichezati uyu mamakatoroorera ndati makaroora here tichiri kudanana muri kudanana. Saka kana musodanana saka munodanana uri kuya nepo chaupepo makaroorwa here hamusati mune hama yenyama yana mune mwana. Saka chivindi chenyu chekuya mudare munomukumbira mudare muri girlfriend musiri mukadzi wake chii. Saka mauya komira pasana samonera buya kauya masana pamusoro
pamusoro ichangamiro. Alright, ndi pamusoro yemambomba. Alright. Pamusoro yemakurukota idari. Inini hongu mukadzi wangu wemuchanda watakachata Gilbert Chiramba, ndonzi Gilbert Chiramba. Takachata tese musi wa17 April 2005. Ndobva tafamba negwendo gwekudanana tikagadzira maprojects ekuti tiraramise mhuri yedu. Handiti ndobva taita mwana wedu wekutanga uyu ane she's 20 years old. That one. Tikafamba secondary akadzidza pa Ruya form 1 to form 4 Hanke mission indiri musavadi form 1 to 5 and 6. Hongu takakudzwa nababa vedu muchivanhu nechikristu. Inini ndikasarudza kuva mukristu, mukoma wangu nevamwe vakasarudzwa kuva muchivanhu. Handiti tafamba kudero mwana wedu uyu orati ndoda kungoikata short. Mwana uyu paakatanga kurwara akaenda kutrip. Hongu for sure vanga vasingadi kuti aende kutrip, but inini ndiri close nemwana. Akaramba achindifonera achinsista data asati ndamboenda kana kutrip. Ndikagwadziwa moyo. Ndakavapa she's the last student. Akabhadhara trip fee. Ndobva ndikatotaura nawo kuti kumatripi zvakunoita nekuziva mwana anoda kuperekedzwa. Pavanodzoka mwana anoda kuti kutogwa. There are some things zvinogona kunge zvaitika kumatripi. Handiti as if ndine chandoziva, but feeling ndobva and avana pakuinda akangoenda pakudzoka because tobhadharira mwana transport inoya ichimutora pamba ichimuindisa kuchikoro nekumutora kubva kuchikoro ichimudzosa. Pakuinda akangotakurwa netransport akainda. Pakudzoka the same car iyoyo ndio yakamutora kubva kupi pabhazi. But ndatotaura navo kuti tanga tiri mugroup ranga rakagadzirwa rainzi Karibato. Endai mogamuchira mwana vati vava pamapinga. Ndichaenda ndiye to. Ndochizobvunza mwana hoyo wauya. Ko maenda kunotora mwana auya asvika. Kochi hapana. Ndobva just 1 week down the line mwana ndobva atanga kurwara. Ndobva inini nechitendero changu all right personally ndobva tati ngatimuindise kupi kuchipatara. Tikaramba tichimuindisa kupi kuchipatara and hakuna kana akandibetsera from there. Ndini ndaiva pamarini hakuna kana send kana any reburi rine rakabva from anyone pakurapisa mwana. Right, zvadero muna December 2020. Inini pandura bambwa pandura ini ndipesa mwana Tibosa monisha. Ragiri beti kurapisa mwana wake nekubata tezvara kuyanga. Saka isusu handiti hatinyanyi kuda kudhivhita, hatinyanyi kuda kumuvha away kubva nyaya dziri chii kutoita kubata zvinhu zvisinei nesu. Yes. Saka isusu ava issue iri pechii pamwana natezvara. Toda tizive kuti tezvara uyanga hwamakabata tezvara makabata tezvara uyanga upi. Alright. Pamusoro ichangamiro. Pakuramba kurapisa mwana ndopa ndanga ndichiexplaina. Ndochitaurira musi wa2 December ndakavapa $2,000 kuti ngatitei matest ose pamwana. Tikaita matest ese akaita negative. Handiti mai vacho handina mai vacho and ndakatovati kwirai kwanzi mwana ari kunetsa kufamba ndikavati kwirai indrive. Vakakwira indrive. Handiti tanga tauya kuzotenga zvimwe zvinhu zvandanga ndatenga nawo nevanhu kumaini. Inini kumaini ndino sponsor. Handiti vadero ndobva vauya January, February, March. Wonditi mari yapera. Ndikati yapera nei? Kukanzi matest. Ndikati alright matest amakaita ndeapi achita mari. Handina kuwana minduru.
handiti April vana vachingovhara mwananga asingaendi kuchikoro ndobva vaenda kuGokwe kukanzi kune musangano wechechi imwe Ameno Apostle. Tikati ina handina hangu problem, endai. Mwana uyu anga nevhudzi ranga rakakura kudai. Ndobva chinhu chekutanga vachiti akuda kunogerwa, akati fonerai dhedhi wangu handidi kugerwa vhudzi because of the passion neukama huri pakati pemwana nababa vake. Ndobva ndini ndakatomukumbira ndikati mai, nokuti ndomudedza kuti mai nemhaka yekuti ndakamupasitara mai wangu, mai gegwai hazvina kana dambudziko romera. Handiti ndobva agerwa, ndobva vaita zvavakaita wiki yose, handizivi, havana kundipa feedback. Vakagara another 2 weeks vari ikoko, 2 weeks vari kuGokwe. Vakati takandifonera, toda kumboenda kwakati, kune n'anga yakati, toda mari, ndotuma paiko cash. Toda kuenda kwakati, ndotuma mari, hapana pavakati vanoda mari pandisina kuvapa mari. Vachinda vabvako, isusu musi wa1 May tanga tine chirongwa chekungoisa matombstone pamakuva ebrother yangu nehanzvadzi dzangu. Ndobva ndati mai vati vazukuru vangu vose ngavauye. Vakati ini vamwe vangu havaendiko mai. Ndobva ndati no problem, but makuseni taita procession yose tapedza manheru kuma8 ndaona vanhu vasvika, but vati hatisi kuuya. Vasvika ndikati handina kana problem nazvo, hapana kana chakaipa. And isusu hamene kuti chichiwo chakatinonodza, but tanga taida kutosumuka kuma4, but hamenewo zvakaitika tikatozorara. And chakatozoita kuti tirarepo ndeyekuti vanga vauya. Handiti mai vakademba vanga vasina kunomboona kuti muzukuru wavo ari kugwara kusvika pamhando iyoyo, but anga atova almost 8 months achigwara, achiti vana vangu havaendi kwangu inini kana kuhama dzangu. Tikati hapana dambudziko, mangwana isusu tiri kumukira ndiri kudzokera kubasa. Ivo vakati tomukira todzokera kuGokwe. Tikati handina dambudziko. Ndobva tamukira, ndobva tadzokera, ivo ndobva vadzoka kuGokwe. Ndobva vazodzoka. Vadzoka vakaenda kune mamwe mapostoli. Ndobva ndadamwa kunzi uyai kumapostoli. Vakaenda, in fact vakaenda nehanzvadzi yangu. Ndikati inini zvemapostoli handitese handizvizivi, asi kana iwewe uripo hanzvadzi yangu nemukoma wangu anova baba vangu ndo vasara vari baba, kana varipo handina dambudziko, because zvekuzonzi ndozonzi ndaita chinhu chandisingazozivi kuti mangwana chozondimukira chikusikepi handizvikwanisi. Ndobva tichisvika takawana mwana wangu uyu mukuru nemuduku naivo varipo pamasowe, vachitoti tapedza pane munamato. Tikati munamato kanzi imimi chiita. Ndikati aiwa munamato wanamata kunzi kudii, uri wei, ende kana uchida kuti inini ndiparticipate kuti ndinozofanira kudii waiti gwini ndisati ndasvika. Handiti kukatonzi itai mukoma wangu. Vakanditi mwana wamengu zvozonetsa, hazvigoni kuti titi ngatitsvakei pamwe. Ndobva tasumuka tose navo nemukoma wangu nehanzvadzi yangu tikaenda pamwe, hazvina kunobuda. Endi ndobva vakazotanga kutaura, ndakazonzwa yava mutauro kunzi inini ndiri kunzi ndine zvandoziva pakurwara kwemwana. Ndobva ndachiti kana ndakunzi ndine zvandoziva, Mwari ndiregererei, asi nemhaka yekuti ndichenure zita rangu nezita renyu Mwari wandotenda, ndokumbirawo ndinopinda. Hakuna n'anga, chero n'anga dzavainga vakutaura. And inini handina kana n'anga yandakainitiata ini kuti handei kun'anga yakati kana kuti ngatinotsvakai. Vaingozouya kwandiri wonditi taenda kun'anga yakati kwanzi. Umwe wavari kutaura iye asina kuzouya ndiwe kubhikita. Ndobva vakauya first time, ndobva vaita namukoma wangu. Handiti ndobva ivo mukoma havana kundudza, vakangoti taita aiwa. Ndobva vanditi kwanzi koda baba. Ndobva ndamufonera ndikati saka muri kudii? Vakati after 7 days zikapfuura vakaenda kumeeting Sanyati. Ndobva ndati saka ari kuuya rini? Ndobva ndaramba ndakaramba ndichivafonera kuti ari kuuya rini. Paakazoti ari kuuya musi weMande, ndo Mande vhiki yapera iyo. Ndobva ndatoti shift yangu yanga isati yapera. Ndobva ndatoti varume ndokumbirawo musare makandibatira shift yangu, ndinongoenda nhasi Mande. Iye akati toita Mande, Tuesday ndenge ndadzoka. Mande yacho haana kuuya. Ndobva foni ndobva adzima n'anga iye. Mangwana makuseni takarara tichimutsvaga. Mangwana makuseni ndobva akazoti ndine kumwe kwandanga ndiri kunyaradzwa, saka vana baba vati vanoda kuti tione kuti zvatakaita zviri kugamuchigwa here. Ndikati hazvina dambudziko, asi but nini nguva unouya rini? Kanzi kana zvapera.
yava indefinite, handichazivi kuti ndodii. Ndobva ivo ndobva vatonditi kune kumwe kwatakamboinda, ndikati kuti ndiprotecte zita rangu handii kuGlenora. Ndobva taenda kuGlenora, ndobva tasvika tose. Ini ndovakandudza kuti mung'anga handisati ndambopinda mung'anga foni dzodzimwa dzonzigwi. Indobva ndatodzima sekutedzera, but ivo vaingoti kunge vari mumba memuramu wavo vachibuda vodavira foni ndikati imwe muri serious here kuti tiri mung'anga? Imimi mati tiri mung'anga, mune seriousness. Because ndoziva kuti chinhu chinonzi religion unofanira kunge wasvipira. Ndiri business lady, ndoita mafoni ifoni yebusiness. Handiti business racho ikireshi yandakasiya ndavaitira inini. Handiti ndobva vatanga kuchiti kireshi iyi haisi yako, takaitirwa nasisi vangu. Ndobva ndo chakandiburitsa ndikati rega ndinotanga changu ndotanga changu ndiri ndoga. Ndikasumuka mumba ndisina chunhu, ndine sleeping bag nehembe mbiri, ndikauya ndikagara muimbeza mumamba mpanze kuchinaya, and weather yemuimbeza muiziva, tichifuga macardbox. Bandaiva navo mukavati ndivaite vauye pano, they can testify that. But ndochiti reason yaunonditi ndaramba kurapisa. Then musi wa 6 June ndobva zvanzi toda kumwana kuti aende kuna neurologist vanonzi Dr. Mushawarima. Ndobva ndatovafonera ini nekuziva kuti mari dzangu pandinotuma tozonetsana, and chimwe chinonyanya kutinetsa pakati pedu imari. Ndobva ndachiti ndipei nhamba dzaDr. Mushawarima nditaure navo. Ndobva ndataura navo, Dr. Mushawarima ukandipa 120 consultation fee. Ndobva ndaisa iko cash straight kuna Dr. Mushawarima. Dr. Mushawarima ndobva vaita zvavakaita, ndobva vaona mwana, ndobva vakonzauta mwana, vapedza kukonzauta mwana, ndobva vatipa recommendation anoda kuona psychologist, speech therapist na physiologist. Handiti vose ndobva vaita chipitipiti pamwana. Tikaita phone call musi wa 27 June navo vari 3, conference call tiri 4, inini nemadoctors iwayo vose vakarekomenda zvavakarekomenda kuti mwana zvakadai medical. Inini sekutenda kwangu ndikazvitenda. Handiti but nemhaka yekuti ava vati vanoda chimwe zvechivanhu, ndikati no, endai kupi kwamoda. Saka kuenda kuchivanhu kutoti ivo ndidzime pfungwa yavo yavanayo yekuti ndine zvandakaita. Kana ndichinobatwa, and pose kwatakaenda hapana pandakabatwa changamiri, kana kunzi ndine chekuita pose. And patakapedzisira kutoenda, pandakaenda musi weTuesday iwoyo pakatonzi naiwe vanenge aiva muchemberi akatoti naiwe haugoni kupoteredza musha, so musha wako zvawakashama. Ndikati nai mukoma zvorevei? Saka ndochinzi chii chandakabata, mukoma wochindiexplainera ava vaibuda. Handiti vochindiexplainera ndochiti kanza hauna chaunoziva. Ndobva zvatonzi dai ndanga ndine rushambo ndakurushapura nokuti hauzivi. Handiti saka pandiri kunzi ndakaramba kurapisa mwana ndepapi changamiri, kunorapisa mwana kuclinic kumadoctors ndinoenda uku ndakakompromise. Ndikati handiri kuti ndizime pfungwa yamunayo, ndikaenda and ndoenda. Then pa second bora simukai mai makapiwa here 2000 akandipa 2000 makapiwa akandipa ikashanda zvayanga ifanira kushanda. takaita matesti emwana tikabhadharisa imwe marendi. Ndati yakashanda here zvaifanira kushanda? Yakashanda izvozvo nezvimwewo. Zvakanaka. Right. Uyu pamakaenda kwese kwamakaenda kun'anga kwakabatwa here? Ainzi baba vemwana ngavave patsva. Hausta kuzi baba vemwana ngavave panzvimbo hazvirevi kuti une mhosva. Kwamakamboenda aripo pacho pamaibuda ivi muchifona-fona akabatwa ndiani? Vakazii? Patakapedzera pakauya apapa takasvika tikasvika zvikanzi zvinhu zviri musha menyu zviripo zvinoda kugadzirwa musha menyu. Izwai zvakasiyana kuti musha menyu nekuti murume wenyu. Handiye musha murume wenyu. Ndikura then ava vakambouya patakaona nabamukuru ava varipo. Handiti vakati zviri kuda baba vemwana imi muri mukoma. Handiti asi baba vemwana ngavauve panzvimbo tikwanise kurapa mwana. Izwai
Ukana wakadzoka paharapwe. Dambo kutaura chinhu handizivi ndangazva izwai nyaya yenyu kapairi musakiuzane musina proof Kamurati baba wadzoke kana kufungirana kana kushandisa dzimwe nzira dzekuti baba wadzoke kumba no tiri kuti tikatotesa nyaya yekuti mwana ada kurapwa katese tunoti nyaya yekuti mwana arapwa effort yamboiswa pekuti mwana arapwe is it satisfactory inofadza munhu wese zveshuwa munhu arisa effort saka kubva pane zvataurwa tikuona kuti pane panyepwa mira ndikuti ini kubva pane zvataurwa kuti baba tichimuzari kuti achii asi nyaya yavo pandiri kuona inini munoziva chinonzi ostensible reason munoziva chinonzi ostensible reason chirungu ostensible reason kareason kaunopa kekuda kuti zvauri kudaiwo zvizike anditi saka we are using issue yekuti ari kuramba kurapisa mwana so that isu titeerere but in actual fact nyaya yenyu chaicho haisiri yekurapisa mwana nyaya yenyu iri kumarriage kuti muda kugadzirisa chii marriage yenyu asi mwana wavadini wavarwara muhamati no ngatichishandise mwana kuti kurwara kwemwana kugadzirisa marriage ufuchiti kuti no kana iri yekugadzirisa marriage ngaimire iri yega yemarriage yodi yogadzirisa kana totora nezvemwana because isusu patinomerera mukamutora nenyaya yekuti mwana ari kunegrirwa isu tobva tatomerera isu tobva tatomerera zvokuti kana kuti kubvisisa bhutsu nenyaya dzewana tobva tatokubvisisa bhutsu kana wangotamba newana but apa tiri kuona tabva tateerera tikuona kuti aiwa yes panozoita wako apa neapa asi effort iri kuita sei iri kuitwa ende imi muri kubvuma zveshuwa because it's not easy kuti munhu abudise mabhuru 20 kuti 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 wozimai oi ende yamurapise chii mwana then mouya moti munhu asina kurapisa mwana to me something is not right akamboratidza kuti chandiri kuda ininga tinoda chii tinoda chokwadi chaicho chamuda kuti tikubatsirei tisabatanidze chii nyaya asi ini ndakatarisa chekutanga muchato uyu ndo issue number 1 ende iyoyi bambo you cannot run away from this ichi hamukwanisi kuchitiza chigadzirisei bambo odeusi musakachigadzirisai chichakuisai kujeri chinokuisai kujeri saka inini chandikupai advice yekuti bambo kana musati nezvamai avo budirai mai avo chii pachena mabudira mai avo pachena moita zviri supposed to be done kuti imimi muite move on nechii nelife yenyu uyu mai woitawo move on nechii nelife yanyu kana mafunga kuti munoda chii munoda zvebarika bambo uyu muchato haubvumiri chii barika chiitai zvinoita kuti mubvumidzwe kuita sei kuita barika because handipo kuti kana 7th day inobvumidza barika kwete haibvumidzi hanzi saka sei mune barika muchitendero chenyu chiri che7th day alright pamusoro ichangamira ndofunga ndichibuda mumba ndo chimwe chechinhu chatakatanga kutaura kuti nini ndaakubuda hongu mira izwai sacharamba izwai bambogidza chiramba yes bambogidza akati unopedza nguva ngataura nechokwadi yes ati kuti nini ndakubuda hazvive kuti kuti ndakubuda hazvive kuti handichakudi anizvo kurara mukakanonzika bhegi nekufuka masaki is part of the game in the mining industry. Of course. In the mining industry is part of the game. It's very normal. Saka mukandipa reason yekuti mimi ndakazokati box saka maida kusvika iko maida kupiwa kugara ndiani aikuziva indiani unopiwa 21 ndiani asi izvo zvandaona from sleeping under my card box
to sleeping in a mansion. Yama kutokwanisa kuti mukadzi wamwe nemwana naye mutomuvharirawo kunze because it's yours. Munokwanisa kuita zvamunodi zvamunoda naye nokuti ndeyani ndeyenyu. Asi tiri kuti so bambogidza in the process of doing this zvinorwadza getting zero for effort. It's very unfortunate. Maybe ndakaenda kwaTsambe mandiri kuti dati zvinorwadza getting zero for effort. Munozwa munhu anoita 6 months sleepless nights achisama kumumvura achidi ari kuverenga asi come exam time come mari dzawo dzauya ndi anditi saka munhu akataka kuzofunga kuti mana ndaisama kumumvura ndaidi asi chabuda padii zvakafanana nezvandikutaura baba kuti makararama makadbox anditi mukaita sei anditi kusvikira matenga stand mawakachi imba yenyu only to be told because of one silly move kuzi imba yamwe wakabangwa yese yenyu. Inyangwe mukati yenyu haisi yenyu anditi ngeye mukadzi womugara naye ngeyani totoroja mu10 rooms aiwa imba isitori under construction. But imi mwaenda korenda imba iri under construction sponsor aiwa chiripo changamirika ndechekuti chero ndokupai izvozvi chero mukada kusamona anoenda kwaDC kuti imba ndeyani munotoona haisi but inini chodo ndigwadzaka ndechekuti zvese izvi ndochivabvunza kuti iwe kana une chauroda kuti tiumbeka uri kuputsa nekuti zviri kuuya nemakuhwa zvoda kuti tigare pasi toonesana but hausi kutoda uri kutoramba uchimwirira mumakuhwa kupfuura kuda kuhwisisa saka ndochiti saka woda kushandisa ndini saka kuti ndirambe ndiri paurya zvodondinetsa handiti endi ochinzi ndogara naye uyu handigari naye anogara kwake kwaanogara indogara kwangu endi musi wavanoti ndakabata tezvara uyanga vakauya ndanga ndabva kumusi weTuesday tezvara vanga vari kukuharara handiti endi tanga takasununguka ndabatisa shift handiti right Wednesday, Thursday, Friday, Saturday ndaenda kuchechi makuseni ndototi senguva dzinoidzi ndakuenda kupi ku4 roads kuya kwe ndo kwandaenda handina chifambiso handiti and vasvika kuma12 handiti sezvavari ndakavafonera ndinawo marecordings acho vakazondifonera kuma5 ndachisvika ku4 roads kuya kumusoro kwemuzungu kukanzi tiri pamba ndikati komadii kufona handina kuti ndakati komadii kufona muchibva kuHarare ndakumirira ndo zvoga zvandakataura ndo mhosva yangu yekunzi wakabata tezvara uyanga. Ndikaenda kubvunze mubvunzo wamusani bamba mai ava muchikuwada here ava takapedzerana kwete ndati mai ava muchiri kuwada here kwete nyaya yapera akarambana akazike kutanga kuzvitaura izwa izvo baba chida mai bamba wakakutaura here kuti havachabudira havana kutaura saka bamba chiendai muite process inoitwa kana musisade chii kana mazoita izvozvo mapedza then you become a free man and saka chiripo izvozvo izvi handiti endai munoatende kumaproblems autawa nani namai ava mwana kurapiswa kwake hakuna basa nekuti azi baba namai vachiri wese kurapiswa kwemwana it's one of your many duties kuti in as much as uda kuchengetedza mukadzi wako uyo uda kuchengeta iwewe asi kusaidi uku unofanira kuchimuchengeta futi mukadzi une wana because she's looking after your kids because mwana is under the age of 18 saka anofanira kuchengetwa saka une maresponsibilities matatu ekuchengeta girlfriend yako ekuchengeta iwewe nekuchengeta mhuri yako ndiri kuzviita saka avo vachaenda kukoti mai endai kukoti imini
moenda usiku kukoti monoita nyaya yemaintenance, then moenda futi kumapurisa monoripota nyaya yenyu yeadultery against musikana. Then bambo imimi chiitai procedure yekuti chinhu chiite sei chikuru kana musisadi chii musisadanani. Then moenda kuna natezvara moita zvinoitwa kuti anatezvara wadii wazive kuti hamusiri chii hamusiri mese, because handishamisiki nazvo, because mazuva azataura natezvara pachaji apo iri kuti pasamona wakabata tezvara uyanga. Impression inatezvara ndeyekuti chii ndeyekuti iwe nemukadzi wako muchiri mese, ndosaka azviti ani tezvara. Anamaona nyaya zvinota kuti tezvara waritokomorera kwamba wangu wanibata chii uyanga, because hausati wamutaurira kuti nemwana wenyu takasiyana. Saka iwewe ita zvinofana kuita sei zvinofana kuitwa. Tezvara wadii waziwe mopedzerana vanhu mofamba zvakadii in as much as iwewe urudawo mukadzi zvimwe chete nemukadzi uyu arudawo futi chii murume andizvo, asi tsamba iyi inomusungirira kuti asaite chii umwe murume, asi iwe uri kuhwanda hako nekungwara unokwanisa kutata nawamwe wakadzi andizvo, asi pane wese waurutata nawo akabatwa ihwani ndiye uyu, saka ndiye achabhadharira chii wavo andizvo. Kana uine one lucky you, but kana uri one of the 6 tough luck andizvo. Saka ndo ndichizwa kuti pamwana muri kuti muchibva pano nhasi nemwana muri kuti pamwana pane madoctors ari kushanda naye, ndofunga indakatombovati mari izvezvi iri kumbondinetsa. Kuna speech therapist ari kushanda naye, physiotherapist, vose vari kushanda naye, zvekuti izvozvi chero ndikavafonera tikaisa paconference calling vose vari 4 wech4 inini vanokuudzai. And ndo chimwe chezvinhu chekuti recommendation yavo yakatoti zvimwe zvose zviri negative imbomirai kuitira kuti mwana ambodii yes. Paruta therapist na physician na nne, what is the cause of the ailment? Cause of the ailment vari kuti iwo inenge depression, right? Mwana uyo mozaunonzi she's my soulmate, the daughter and father 13 years from onset achitanga apana. I was always close to mwana pese pavari kutaura that ndiri kutaura, that's why I'm trying to explain the cause of that. Saka tikutauriri African therapy. All right. African therapy baba. Mwana uyu handiti mati you are so close handiti. So what does your absence mean to her? What's the meaning of your absence from here? Absence it's a chronic ailment yekuti haiperi, kugwadziwa kwemhando yepamusoro. Ndati pamwe chiri kudiwa pamwana uyu kudzokera kudiwa pamwana uyu handiti kuti mwana auya iwe apa mwana anorapika pamusoro ichangamira. A good example ndichisatsimira zvamuri kutotaura ndisipo ini ainetsa madoctors ndobva taita video call, madoctors aripo because vanoenda naye murumu, madoctors aripo inini apa iya we talked after the session vakati this was the most successful session, but challenge iri kuitika ndeyekuti mai vari kutirai kubvisa mwana. Izvai bambo tati bambo handiti imimi patabvunza panapa
mati murugara mega handizvo murugara mega handiti amusigara nemunhu handiti why can't you take mwana uyu nevamwe wacho achichengetwa nem20 year old muchigara nawo mwana wenyu for 6 months timbonoti hosha pandogara changamire handidi kuti ndikuvanzire because iyoyo pfungwa iyoyo ndakamboifunga but pandinonyanyogarira ndepapenalonga paya pakaiswa bhawa and pasuboffice paya ndo pandinonyanya tikuti baba for the sake of your kid for the sake of your kid toda kuti tione kuti chinichi dambudziko chairo chairo riri papi andina you can change because matara pasi penyu saka chinokutarisa kubva pasiri penyu chii hapana dambudziko saka imimi you looking for a suitable environment yekuti mumbotore mwana for some time even for a start you can take care during the holiday and momboita holiday nechi nemwana muchita sei muchitarisa kuti muone kuti zvine here zvine chirevo here kuti hazvidi hazvina then mukatoona zviri kushanda then it means kuti kwambo ndi mushonga wemwana saka garai nemupwere handizvo saka izwai apambota dambudziko baba ramuti dambudziko rangu hapana ba izwai bambuza imi mati muchitanga mati uyo mwana uyo munomuti mhai sei muchimuti mhai mati munomuti mhai nekuti makamupa zita ramai wenyu saka mwana uyo mweya wamutakura mweya wamai wenyu saka imi kana mutaura naye muri kuona kamwana kenyu asi aiwa ndi mai wenyu uyo ndo saka zvizi arikuona saka ururamba kuchengeta here mwana wangu kuchengeta mai wako akamona ndoa tiuri some of these things bambuka ndo saka zvinzi mazita echii anonzi chii mazita evakuru anodii dembo akawerenga akaimba chiri chii mazita evakuru ngaite sei aremekezi handika imi ndi mutu aramega because you never know kuti attachment iri kune stay chimbori chii mwana oyo anonzi minora papashi haana zita ramwe ana zirambe asi kuti anongoti mai asi haana zita ramwe sei makambozvibvunza kuti mirai mai makambomubvunza here babawo kuti sei mwana kuti sei baba achiti mwana sei baba achiti mwana wake mai no that's a very sensitive thing chekuti imimi andingamugona mavhurika ndosatoda kuti imi munokwanisa musingazivi the link but patoni imwe link yakasimba yamusingazivi and the reason why muti kwese kwamuri kufamba kuruzi baba wacho ngave ari chii aripo baba ngave aripo asi hapana chakashata chamambotaura chamanzi mimi makataurirwa kwamakafamba kuti baba wacho ane chakakaromba katakaroyamba paripo here pamakataurwa kuti baba wacho akaroya mwana kauti akaromba ndipindure ndaifamba nawe andikambona baba wemwana ndakafamba nawo mukuru donzvo riri pasi pamusoro iyi makorokota pamusoro iyi mambo ndoitwa nomusachiramba chibva nyika yachivi donzvo riri apa tese tiri kudzungaira tichinetsana panhaupa urukwa neyemwanawo inova yadondisumudza kuti ndisvikira nhasi inini samambo ndachikumbirawo kwamuri kuti dei mai ndikumbiriwo madzitezvara angu aende nyika yachivi unondisungirawo nzinza rekwani rinotekwa chiranga mwana uyu asumudza mhepo dzakawanda dzine chekuita kuti nzinza risunungugwe asi nhasi vana ivava vanoramba vachinetsana iyeyu vakaenda vakasungisa nzinza iroro musha pauchaungana uchiringidza mwana uyu pane zvikuru zvichaitika munyika yachivi ndo chikumbiro changu chandandavinga muno asati ambosvika kwachivi ndosaka ndakumbira zvangu ndichiti dei mangondisumudzira anondisumira havana kamuchiti kusvika kunodai dzinza redu iguru handima ndinzwisa mambo zvariri guru rinoda shumiro asi iye ndiye muratidzwa mukuru atumwa kumberi kunda kuuya kuhonunura nzinza
mandiwisisa yashona manje mandiwisisa angamuzwa ndipazopauta ndosaka ndaiti ina kuti wakura wari kuti mwana uyu wana awa noti ega wana awa ngawauye kumusha kwani kumusha kwawo kune aiwa kutori nechikara chakakura because ndipa mwana uyu chinhu chedzinza chinoda kuti chibude chitaurwe pachatoya mwana uyu vanhu vachatoungana ndisungisirewo nzinza ndosaka ndati ngavandisungisirewo nzinza kuna mambo kari chii rasungwa kuti vasumudzwa vese vakaisa musoro pamwe pane chikuru ndomunga kana imwe mambo mune makurukotenya munotuma kuti endai nemhuri iyi ndoda kuona chiedza chichidzoka nemhinduro ichidzoka inini zvisingandinetsi mambo usakudza kutaura zvisingandinetsi chiwi mambo chiwi murambo aniti anga munoziva kuti chiwi mwana wamutasa munoziziva here munoziziva here kuti mambo chiwi mwana wamutasa chiwi bere chihota chiri muhanzu zvimba muzakutora nhema yevona nhema yakuko nhema yashumba yekwe wese vanhu vamutasa vese sekuru wavo ndimhepo murudzwa ndimhepo muning'ina wani wagowera nyika muning'ina wanyamandoto muning'ina wanyarumwe wana wanyamubva mbiri mazwa bamu saka kana muntu pandakagadzwa inini pandakagadzwa kuti ndite mambo inini pachikaranga chedu cheusiku chemubinga guru chiri muhanzu anga ari pano beri anga ari pano nhema anga ari pano muruzaikuta saka tine wana wamutasa wari kumasvingo 5 mapanzure mwana wamutasa saka ndosandoti kana munhu taura nenyaya yechiwi chiwi ifone call tobva tatogadzirisa nyaya yotodi nyaya yotodainorandandakubira maitauraiti sore changamira ndinoda kuti mwana atanga kurwara kubva gori rapera vakutove gora kana vanhu vaizviziva kuti procedure inofanira kudai vaifanira kukasika kunumira mwana aende kuchikoro sezvekuita vamwe vana izvo takutaura ndizvi tati isusu process yanyuro haichadii haistopwi iyoyo yanyuro yacho ka euro wacho nafizio nani havana sendi zvavafana kubhadhara ini ndobhadharwa mari nehama dzangu every tinobhadhara 180 per week nemasesheni vanhu 3 vanoitapo kubva last term izwai mai munonanga mai zvandikutaura muri kuti here baba havasi kubhadhara havana mari vari kubhadhara imwana yefizio yespeech neyatherapist ari kubhadhara ndiani tinobhadharwa nasisi vangu ini 180 per week taure ndeyekuti ndakatovaudza kuti ike zvino zvinhu zvangu zvakambooma kunga ende ndikakomuniketa handina chandisina kuvakomuniketera itai but tobatana mberi kana mati tirambe tichifamba ende hatina kana mboita dambudziko ndezva unyoro huno hwavaita vakuto itemi yose yapera yakabhadhara izvi ndezvemuna July zvakanzi akatange kuona 27 June taitaura tinozoti kana vanhu vasadanani wanoposhakana madhaka toziva izvo wanoposhekana madhaka saka toti isusu haisiyo time yacho kuposhekana chii madhaka for the sake of the kid ngatimboite zvokuti muzvare uyo aite sei asununguke zvinhu zvake zviite chiite right adzokewo kuchikoro kukuenda vamwe aite zvese zviri apa saka ndosakati kuti hatina chatikusiya chinonzi chinokwanisa kuita chii let's do everything chinozi chiite tiwane result at the end of the day what we want ipositive chii result yekuti mwana uyu ararame chii enomoya saka yes pana nyuro diagnosis depression munozokwanisa kushamisika kuti sei uyu aenda kobvunza kwese riri dare rineri bambo rine vanhu vese rine wehealth
rine maloya, rine masoja, rine mainjiniya, rine maaccountant, mune wese rine mamanager, rine wese. Saka mukabvunza mubvunzo wenyu ka aripo atori nefield iyoyo. Ndosaka muzwa murume rapo uya rapo haasitori munomba, anotogara UK, atouya atori kusesheni, kuisesheni yatoinga izvi. Saka ndoka mazwa ari kubvunza because ndo kwake chibvunza naye ndosaka musazonyepe. Inini ndiri kutaura according to explanation. Ndosaka ari kubvunza yekuti kana nyuro akatodiagoniza kuti ichi idepression, saka iye ari kubatsira nechii? Andikabona ndosaka ari kuda kubatsira kuti munzwisise kuti zvofamba sei. Saka iye explanation yake yakati changamira kutaura ndiri kungabvunzisisa kutaura changamira makuenda pamberi pachangamira kwazi kune zvese nemapenzi tirimo. Can you explain to him? All right. Explain to him, yes. Dr. Bakati Susuka. Akati Doctor and neuro, doctor. Yes, Dr. Mshawarima. Yes. Vakatoti mwana wenyu is very intelligent. Saka pane kapfungwa kari super active mahari. Ndo ikuti pane drug rakatinyorera rekuti riite mental relapse yekuti unfortunately ndakuda kunoritenga mai vakaramba neprescription yake. Saka hamuna kutotenga. Vakazonotenga zvandiziva because ndanga ndatoti rotsvakwa kuSouth Africa ratodzi ngari prescription mai vakaramba. Saka aderoka ndobva drug iroro hanzi romuita kuti apote achikangamwa zvimwe zvinhu zvaanenge adi zvaari hyper to, then from there pfungwa dzake dzoita chi rejuvenate in a normal system. Handiti ndosaka achiti because paanenge achifamba ka because pfungwa dzake dzakaregister kuti izvozvi chadzakaregister ndezvekuti kana ndofamba ndofanira kufamba ndakakotama. Saka drug iroro rinomusuppressa kuti akangamwe kuti kana ndofamba ndofanira kufamba because chajairika mupfungwa ndechekuti ndakujairira kufamba ndakadii. Saka I don't know how far to it is because no explanation yake. Aina depression is a diagnosis and this ina marapia. Sasa ndokuna paina neuro. Apana paina inga further explanation, but it's okay. Therefore, God made psychiatrist akati depression. Psychiatrist takatopiwa is a recommendation kuti anoda psychiatrist, anoda physiotherapist na speech therapist as a recommendation from a neurosurgeon. Saka ari kuona psychiatrist. Is part of the team. Diagnosis at 13 depression. I don't. It's very rare. But anyway, zvingangoda second opinion sometimes. Moenda kuna psychiatrist. Dzimwe nguwa. Zvingangokubatsira. Saka because it's really very rare kuti mwananzi mukwanisa kuzivaone aiwa really very rare for us to work with depression at the age of 13. Zvinoitika, but it's very very rare. Anduti kana anza ane depression ari pamishonga yedepression zvakanaka ngotsvaka second opinion chete pana nyuro pakubhenda apa ndonzwisisa. Alright. Doctor, iye akamutika it's one of the drug use rakamutika kuti it becomes a long process kuti anenge apa ma antidepressants up. It's just that right, at least out of this court more parts anokupa kuti another advice ekuti apa chimboitaise chatuda kuti muzvare waite sei. That's how what izvo kuti muri tsomo kuramba naye kana musanakirani ndi musanakirani pashi isusu isusu awari ndei icho makamuritsa icho ndo chachina choice. Imi muchiita zvamunoita izvo basi chiitaiwo zviri pamutemo wanatedzana ngawazive anzvo chiwanu ngachiitwe kuhaikotu ngawazive futi kuti muchato hausipo
wokanzurwa zviri pai zviri pamutemo. Kana wakanzuriwa, imi mbambo moenda mberi neupenyu hwenyu, mai woenda mberi nechi neupenyu. Asi for now mai hawachangoramba wari muhomwe dzenyu bambo kunguva yakati rebei, because vana wari below the age of 18 wakawanda, irresponsibility yani yeyu. Asi futi tiri the other side, zvidzinza hatizvirasi. Tiri kuti kana paine need yekuti timbosvike kumba kwacho, ngatisvike, because what we want at the end of the day kuti mwana aita sei, mwana apora arive enormal. Andizwe but izvo zvizvika nekuti tezvara mamusina mutauriro kuti hamusiri tezvara, handiti wakashushikana, handiti hamunofanira mukutengera ukoko kurakidza kuti makamushaishira. Handizvere baba. Saka sekuru chimboga imuchigara pasi ndataura sekuru ndiye yes sungaise mutaurai pamusoro imam. yes Notenda zvikuru Gilbert Kwashoma, Walter Ngwenya. Mukwashoma kubva 2005 kusvikira izvi ndakamira pano. Ndakamurudza ndikamuchatisa semwana akanga ari mwana wechechi. Ndakangomuchajawo akauya achichema ndoda kuchata. Unomuchajawo peanuts. Aiyo, ndakamuchaja peanut. Asi pane zvaakaunza achida kuchaja, ndikati pane zvaunza izvo ndikuchatisa nerudo rwokuratidza kuti tiri vanhu vechechi. So mari yandakamuchatisa ndopa 130 ima pamari yake yandamuchaja. Ndikangoti ndamuchaja ndizvizvi. Saka from there gore 2023 ndakamufonera ndikati kombosha makore ari kuramba achienda, ko wadi kumbosvikawo kuno ukambopedzoti musidzani wako. Ndobva ndipindura kati ima mushure munondirevera mari. Kati saka anondirevera mari, anokurevera mari ndiani? Zvikanzi munyanya. Ndobva ndaenda kumunyanya, ndobva ndamuudza ndikati tifona kuna Chiramba, tezvara wakuda musidzani wako, tarisa kubva 2005 kusvika izvino nearly 20 years usina kudzoka. Saka ada kuzorora here nemari dzevana vake vaakabereka, kuti vakwasha wake vanenge vanezini vawana mwana wake ndo vanozotora mari. So akapindura kuna zvikanzi handina mari. Nyaya yakaya kwandiri akandizvo, ndikati chirega timufonere. Ndotirai kufona, ndakaona ndakablokera. Iwe tifona munyaya yablokera, ndokuzvigarira. Saka this time last week mwana auya andifonera kuti muzukuru wene ari kuendera mberi, hapana chiri kumbofamba. Ndikati no, chirega utakuzwa sekuru. Ndobva ndauya kuti nyaya yenyu iri pachi parora kuti wakusvika pekuramba mwana asina kupedza rora. But still rora renyu kani riri mabhondi kani. Kana riri kumabhondi kuratidza kuti haacharori here nokuda kuti ndiri kuti kana rora renyu kani riri mumabhondi handiti riisei maziki kana mumachi ma-US. Mombe hazina basa, munoisa current value. Kana mombe kwedzei kuita $400 kana dziri 6 i600 times 3,400 US. So apa manje iyi manje zvafanira kuti apa makati rusambo handiti makati rusambo 4.5 million. Akangwa ndobva abhadhara 1.4 million handiti
balance 3.1 million. And saka ndikati izvozvi 3.1 million kumabhondi izvozvi nema-US mari. Alright, zvinokalkuleta tongoti akahwina asi mombe dzangu tongodzida dzirimo. Izwai musaite chini apa tezvara tati tezvara zvamunoti muite apa chinjai currency iri pachii iri pamari dziri apa dzakanyorwa nechii nemari dzisisupply paizvozvi. Saka imi uchisai ari mazigi ari kushanda izvozvi kana kuti ma-US dollar kuti rusambo rwedu handiti munokwanisa kuti 1.4 over 1.4 handiti over 4.5 times 100 handiti apa muda kuona chii percentage yemari yakabhadhara handiti. Saka imi mama vachiti right rusambo rwenyu kana ruri chii kana ruri currently 85,000 maakuti kana iri 40% maakuti 40% of chii of 5,000 muhamati iyo yamune maiona muhamati 5,000 minus chii percentage iyaiya handiti muhamashona kuti balance yake yasara ichii i$3,500 US dollars. Yeah, but the method kuenda kubank. Yes. Kana vanodzoka at bank rate at that day. Kuti rate rari papi on that particular day. The US to nezvavo zvimbori mari usiyoyo. But to me now, izvozvo besides kureba zvinoku disadvantage hai because bank rate ka ne black market rate zvasiyana. Mukaita raki munokwanisa masvika mavhimasi muso wacho iwo zigi neuyu inonzi bondi ne-US zva zviri 1 to 1 saka mutema kuiwa 1.4 saka ndosati kuti imimi iri easier and faster ndeyekuti shandisai chii percentage yekuti akabhadhara 1.4 million pa 4.5 million muamaona kuti ipercentage chii yakadii yakabhadhara. If it is 25% handiti muhamachiti izvozvo izvo rusambo rwakundikarisa kuma-US yandiri kuda imari i-5,000 handiti muhamati 75,000 muhamati 25% of chi 7,500 yamuri kuda handiti muhamaona kuti imari yakati muhamachiti 7,500 iyo iya minus iyi yakabhadhara iri mu-US yobva yasara chii balance. Muona kuti balance yenyu imari moti 4,800 ya 4,800 chi US dollars. Yeah. So ndoda mombe dzangu ke. Mombe hazina basa gozi mombe munongoti mombe dzenyu. Mombe. Munongopiwa sekudurwa. Durwa. Right, iyi dzapera dzichenda imwe idzi dzadini. Zvakati mutaura nokumutese. Emirai. Ndodzi kutebwe. Yeah. What is kana yadeuka. Kasi mwana ngati karapa. Ndio patula isusu awari zvose zvekuti mari ichauya chereka ikabuya hazvina basa. Apa ndo pane nyaya yedu. Apa ndo pane nyaya yedu. Zvimwe zvose takataura zvese zvazvina basa. Apa ndo pane nyaya yedu. Zvimwe zvose zvatingachitaura zvekuti tinoda kuzoona nyuro, tinoda kuzodika. Tichipedza nguva. Mwana ngaka. Tichipedza nguva. Pedza nguva chaiyo. Wose vari kutaura nyaya idzi kasi. Hapana akamboswera nemwana. Kana mboswera achimboona kuti chichiitika kana chichiitika. Hapana kana mwana. Ndosaka ndati sekuru anga mazwa sekuru. Ndotaura nechi nabamba. Bamba ndaona hangu wanzenga. Handiti asi ndapaona pawanzvika pasi siwaona kuzorora ndapaona pawati kumusha pawangotaura nenyaya yekuti mwana ngaambodziki kwachii it means kuti pamakafamba naye pane zvamakazwa zvine chekuita nedzidzarawa saka kuti achizvitaure muno manje zvakabatwa uku haachazvitauri manje akuchiti isusu manje aiwa mwana ngauye kumusha mwana ngauye asi chokwadi pamakambofamba unacho kuti chokwadi patakafamba kwakazi haito chokwadi mambo aiwa zvandiri kutaura mambo ka dare riri kuda nzinzi harisi kutomboda zvese zvavari kuita harisi kutomboda zvese zvavari kuita izwai ngatisapedzepo iyi yatopera endai muite chiwanhu ichi
chokwadi chikumbira pamwe. yeah vana ndivavo ivo ndovanoziva chivanhu chavo kubva tichibuda muno motopinza vana vavo mumotikari vonoita chivanhu chavo kana vana vapora vodzoka kuvachatsvage ivo izvo asati sekuru chimboisai zvinhu zvacho kusaidi sekuru tati izvozvi izvi chatikuda sekuru munhu wese nemi ngatiite zvewana right anyway chiendai panza mirai makuta my emotions musaite my emotions iyi chizwai chibudai panza muenda pasi pemuti uyo apa muwa matoronga izvozvi vana chiramba mazwa here nemi mai nemupfundo wangu uyo muwa matoronga izvozvi muwa matoronga kuti ndoda kuti musati mabva pana mutonitaura kuti muda kuti muchibva panoita sei and I'm going to make a follow up izvozvi mukoma wangu chivi ndinotomufonera izvozvi ndobva ndatomufonera izvozvi so that atomirire nyaya iyoyi ndiani mwana yes yes sekuziva kwangu pachishona chenu chinoti chirere yonzi nefani yachiramba chinoti chirere chigokurerawo anditi ava baba vedu mukuona kuchikoro kwakandiendesa handrambi asi izvozvo ndisikuenda kuchikoro ndikagara mari yekubhadha fees avachabhadhara izvozvi ndechikwereti kuchikoro kuti nditore mari zavo dzinoende kuchikoro havanai nazvo vari kuchengeta neuyu wavo ngoma yavo isingazvari singaendi kuchikoro ndakagara chive mamuto chiendai panze panataura andei Justice.